Hallo Zimbabwe, ndini baba Mutongi, makadii kumativi mana ose enyika nevagere kunze nevagere kupi. Chekutanga chandoda kuti ndigone kutaura kana kuisa pakati penyu e, mukati menhau kana kuti mukati metsanangudzo, nzira hombe yandiri kuda kutsanangura nezvayo vaya e, vane madzimai avo wavanofungidzira kuti ah no mudzimai wangu ari kudai chero uri kupi chero uri kuAmerica chero uri kupi chero uri kuChina chero uri kuSouth Africa iwe uri kufungidzira kuti mudzimai wangu ari kundichita ini ndinogona kukugadzirira mudzimai wako kuti iwewe pachako wega uzvione mabasa aari kuita piri Nemiwo varume mumabasa amunenge muchiita amusingavimbwe nemadzimai enyu ini ndinoona kuzvigadzira kuti zvibude zvega pachena nemunhu wacho wauri kudanana naye. Unoziva here kuti unogona kuitirwa umwe munamato wekuti tikauisa kana pasi pepilo murume anogona kurotomoka zvese zvaabva kunoita kana Zvese kana anga aine girlfriend anogona kurishedza nezita ukazomubvunza mangwana kuseni kuti ko zita raunga uchishevedza kati raunga uchitaura zvakati ndiani. Tobva ipapo kozoita vamwe vanoda kuporofita vanoda kuti machechi avo akure vari kuda kuti tivape mapowers kana tivape simba. Kana uchida izvozvi ndinogona kukugadzira kuti uve nesimba uve nemapowers pachechi pako vanhu vazare vanhu vavepo. Right, tobva pakati penyaya iyoyo kouya vamwe vada kugadzirwa madzimai avo, ndinoona kugadzirirai madzimai anoda kugadzirwawo varume vavo vane musikanzwa. Kune vamwe varume vasingagutsikani kungoti wese mukadzi waona anotoda, chero kana mukadzi atongomuti hai anotonzwa kumuda mukadzi iyeye, anototendera kudhiraivha kubva pamba kunoona munhu waasingazive kuti amuudze kuti ndokuda chete. Saka izvo zvose zvinogona kuzvigadzira kuti chakaipa chibude mumunhu. Todzoka kuda kugadzirwa mamines, ndogona kugadzirirai. Vada kudzokedzana nevadiwa vavo, ndogona kugadzirirai kuti mudzokedzane nevadiwa venyu kuti muve pamwe chete. Ndechingoda mapictures chete. Wozoita mwana achida mabasa, achida kushanda, asi zvinhu zvichiramba. Vada kugadzirwa mamines kuti abude mari, zvinhu zvichiramba. Zvese zvinogona kuzvigadzira kuti zviite zvakanaka. Kodzoka futi zvakare vamwe vanzwa nekushandiswa vanzwa nekushandiswa nezvikwambo nezvidhoma nekungooneswa hora chero wakarara zvese zvinona kuzvigadzira kozoita vana vaye vanoedza kufunga vanoedza ku unoona kuti kune mumwe mwana anenge aine chido nechikoro but pachido nechikoro ichochocho mwana ane achitorerwa njere achitorerwa pfungwa zvaafunga zvinongotorwa zvopepereswa zvoendwa nazvo indoona kuzvigadzira kuti mwana kana agara achinzi namwari chipo chake ndechekugona aiwa izvi ndogona kuzvigadzira kuti mwana iye agone adzokedzane pfungwa dzake agone zvinofadza mubereki wake Kozoita vamwe vana kuti nyangwe ticha akamudzidzisa anotonzwisisa akagara kana patebho asi kusera akuda kuenda anonyora ega okangamwa zvese zvaanga achidzidziswa. Ndinogona kumugadzira mwana yekuti pfungwa dzake dzirodze dziite zvakanaka. Tobva ipapo todzoka kune vaya vanenge vachiti ah no tiri kupi tiri kuna naAmerica tiri kuna nani but hakuna chunhu chiri kufamba. Ndinogona kubatsirai online Asi ndikaona dambudziko riri guru ndinokuti huya kuno ndikubatsirire kuno kwandiri kana dambudziko richinge rakura because pane zvimwe zvisingadi pafoni kozoita zvimwe zvinoda pafoni ipapo tobva futi zvakare ipapo tozoita kune mwana waida kuti aiwa indoda kuona kuti apa ndavharwa here kana kuti apa ndaita so nevamwe vanoda go back to sender haiwa ipapa hatimise kune vanongoda kuti ano ah, inini hangu handidi kuuraya munhu ndongoda kuti zvinhu zvinondinetsa zvidzokere kumuridzi wazvo kozoita mumwe anoti ano ah, ini ndatambudzika ndaneta ndanzwa nokufirwa nevana ndanzwa nekune ndanzwa nokushandiswa kuitwa mukadzi wechikwambo kuitwa murume wechikwambo umwe obva ati ah, ini handisina nguva yekuti murume anondida anenge akundisema nekuti kune kamwe kachikwambo kanochengera zvokuti dhemeti zvoti nyange ukada kudini nyange ukada kudini kanenge kachingori newe chete nyange ukawana murume kanenge kachingokuteera koparadza zvese zvauri kuita izvozvo ndoda kugadzirira kuti uvewo nechinhu chinobatika muupenyu inyaya diki diki iyoyo kuvatongi ndo basa redu ini semutongi sezvandakamboreva ikati pasi rose nderangu madziva ese e, nemakungwa ese ndezvevatongi saka kureva kuti chese chinotambudza chinozopedzwa nevatongi kozoita vamwe vane zvikwambo zvavainazvo mudzimba umu huyai nazvo nekuti zvaakupedza rudzi. Kozoita vamwe vanongoromberana kuti unogadzika chikwambo chako mimba yanhingi uyo gadzika chikwambo mimba yanhingi. Huyai vada kuenzaniswa rudzi atambudzika uda kuenzaniswa rudzi rwenyu kuti muyanane muite chinhu hwani kuudzwa chokwadi kuti uyu ndiye ane mushonga kana kuti pese apa muri kufungirana hapana munhu ane mushonga apa zvese izvo ndinozvireva ndinozvitaura huyai mese nechido nemwoyo wese unoda ndatenda ndini baba mutongi.